tambudze magetsi akandibvisa zino nezvibhagera akandova nebhodhoro yedzisiro kusvika ndikatombera kumba kwedu ndikadzoka ndikagara zvikakona futi ndikapedzisira kutondibatira banga unoziva iri mubva musoro even kana pabonde chaipo nandine kushungurudzika murume wangu dzimwe nguva ndisunga maoko achita nini bonde dzimwe nguva ndisendera mavhidhiyo kana kuti movie ronzi pleasure of pain achitifongora ita zvidai kuita tsvina lot of things haindiita saka inini saka ndati baba wandichavanhu jamani unzwe madzimai nyama zviri kagara naye 4 years mukati mamubvisisataura kuti taiona tichiita zvinhu zvizvo handiti naye vana zvisodaiona tichiita tawirirana yet comes last year pandakanditsara nomukazi unoziva akaenda kumba kwavo last time naipo akaenda kumba kwavo ndakakuti chichemo chaakanokatira kuti muchunguruwa aenda anotaura zvikonzero zviripo nemudzimai vangu nyaya yenyedzi inawo ipabonde most of the times inini ndinidai mutanga ndichitomubatsira pamwe zvichaona iyo chiitire inyaya yekuti here ndakakona zviri kusikana ora kana zviizvo zvinenge zvichiripo nyaya yakamira kudai kuona zvinhu zvinogona vanhu zvidako kana zvikwano zvaunokwanisa tinoita tese nyaya yebonde handiti ukadzira zviri pafunga zviri pamufoni mumwe azvigone uyu mwana ukamutora neamusikana training dzaunoda kuti iwo dziitwe dzese kukotamisa uchidii iye achita kuti handizvikwanisi waienda kuna atete vake ano madzimbu yake anona atete vake kurabasi training yauda kumutraina iwoyo akakurasika inonetsa kuti aiite kwamira unati vake vagara tiri pavo zvinhu zvandaita zvanosiro zvekuti titedzere dambudziro ranga raipo nyaya yemafilings nemumwangu zvanosiro zvekuti anzi ndikutedzera kuti anzi ndikuda zvakati ko pandakarara kupesa pandichita nemwana zvese zvotaita tichiwirirana nyaya yakazotangira pakuti most of the times kana akadzama anotopedzera nyaya handiti kana kuti kana asingade ndaimusiye nokuti izvi zvatairo zvimwe zvati iye aitoita kana paneda kuti zvozvo zvawamboita chiita anenge akusana uchiti kana akatsama unotoziva zvavo kuti pane zvinhu akatsama change mbenge chamutsamisa chacho chinhu chii munga tinotadzira tinotukana ndozvatoda kutobata tinzwe kuti zvinoita here kuti munhu asvike pakugumbuka okuti anizvo ndozvandida tombozvitibate zvinhu zvinemutsamisa pane nyaya dzekuti azi ndaimurova tichita sei chimusunga maoko azvomusunga maoko akusikumusunga ndichimanikidzira zvinhu zvandinotaura kuti mudzimai vangu ndagara naye tichitoona tichiita zvataita izvozvo achivhuma sungavanukira musiko kutanzira mumanikidza ndamuroa zvinhu zvataita ndairara naye chichivelesera kune
ngatiitei danho cheti kana munhu akataura anoita sakuyo zvokutaurwa zvinhu zvekuitira muzinda vanhu avakuona zvinhu vanotokuva zilaveni amaizokutaurwa aikona kupa munhu mascapegoats ekuti munhu abude munereji kuchita zvisina iwo kwauri enjoy because waifunga kuti uneexperience but yeye pamwe akari mwana mudiki aita nokuti akanga ari maono panawa izvo ndakada kubvunziswa kwanditoka kuti uchingodai mukadzi wako unozi unomudini given echanse kuti unochija upenyu wako chaungada uchija muupenyu wako ndichi wanzwa aisaziswa kuenderana mberi nezvisingabatiki nekuti zvinobatika zvizotaura nomwana waipapo zviri fyuzi pane nyaya yekuita kuti mukadzi wakatirapa zvinasvika aiwa ndoda kuedza kubatsira munhu dzimwe unoona kana uchitaura nyaya yekusunga munhu uchita bonde pane abuse saka ndinoda kuzvenga mwoyo wangu usarwadzi uye ndisafunge kuipa kwako kwese tokuona kuti unogotswa kuti ndirwadza izvozvo zodanisiri mambo ida kuti dhaivhira kudhara but mwari angotitendera kuti aiuri mambo ramba uri pauri hazvina kunaka that kukunzwapuwa second chance ngoupenyu ndisipi zvinoda kuchinja chaunokuti ichi chindaite zvingadzomati ichi ndaite zvingadzomati uri kuona tasiona awatonakura akutoti ndinozotokupunza here but ichi tiri madzimambo ati madzimambo tinoda zvese tinogamuchira tichigadzirisa vanhu chii chaungatipenyi chaungoti ungagona kuchinja mwoyo mwana chitanga kuteerera 24 sticks paari ungoita zvanoda mugoti tichengeta mhuri yangu ndine wani ndine pano ndada kusvika pane poindi ipo yakaita kuti walozizoboni munhu kutorera gara naye chifoita pesi chigara naye iye titagara naye munhu takanetsana last year itozva first year titanetsana uyanoenda kumba kwako akaita totanga ndakateera akapa marizini dzake akapa ndabva pachichemo changu kuti nyaya dzinoita kuti tinetsane mumba nozvisikana huru angatichita dzenzire nyaya dzichi dzekubedroom at first ndakamuteera ndamuteera ana tetu wacho kanzi aiwa sezvo atadza atingopurumidza kuti muzuri wamwana akabatora kuenda kwaraka because munhu ameyo chunhu aenda kwaharare ndakamuteera futi tetu wake akamutora akati murume uyu svika anofanira kungodzidza leshedu ndateera ndakandoramba akarapodzoka neni anditi from there ndakambomira ariko ndamira ndazongoteera muna august akadzoka through gogo vake vari kugara navo uyo akaidzidzokera kumba period yareba mumwe murume wavo wanateera for the first time nyaya dzenyu kutanga kuita sedzinzo ateera pekutanga chidzokera kumba adaro agara june july august akazodzoka through gogo vacho gogo vacho akamira mira ndokungatidzaikaii adzoka uyu achisvika kumba mashoka akati akamutambira akandidza kuti handaudzokera iweyo ndadzoka through nemashoka andaudzokana kuvava ndakamutambira for the sake yekuti ndidaiziva kuti pane zvana ndakakanganisa tiri ndichiti pamwe wamada kuti ndiva kuti achine chigumbu nei iye tinagara naye kanzi august end of august I just got my messages mufoni yake yakazvibiwa nemaaudios ndaenda kubasa kubindura ati paakadzoka she was different rudo pakanga sisina munhu maaudios aripo zviripa kushaya munhu haakuna varipo ndandikwanisa kuti asikuuya kuharare handina maexcuses ekuti ndiweko plus mari yangu aida kutanga kuita zvebusiness paakadzoka akava nemari yakararama kuti kuti akabva kwandiri akada kuita business ndakabvoramba kuti neazviite mari vaikabva nditese handikuzive inozodinetsa munhu adaro handiti akazoti ndiri kubanza akabva sifoni inini ndakuta musema ndikuenda nokuti it's okay iyo ndo zvarokuda inini maaudios ndinawo mapics yachona ndinawo zvandakabata mufoni maaudios andakazozviziva after aenda kunohota aitotaura nyaya yekuti aida kuita sanda cho ndakamurambisa sanda chinadaro akazoda ini bande ndaenda kubasa maaudios atotaura aenda kubasa kudaro ndopandakazoziva kuti there's something going on nemudzimai wako from there ndabata mamessages aya uyu mudzimai wangu uyu ndakamubvunza akandipindura kuti ndakamuti maaudios ona zvaanotaura iye kutaura kuti chii chakaitika pikirira apa this is it
ari kuharare iwe munhu achiona wangana ndeni mashatsi avo munogona kunomawanisa pane zvimwe zvinoitawo some of the chats must be when the mother just get a little Anyway. Don't know. Anasa bro, mama tersa pai. Nada, Ada baba. Alright. Abanda ndakabvanda asito andinana kuutsa musi wacho ndakati chii chakaitika nenyaya dzapatsanangura kuti uyu munhu ndakadada akataura zvakatsanangura ari kuharare ndakati ayo iyo nyaya iripo its okay kutaura kuti maude zvirinda mazvo but mapindiro auri kuita ini kutaura kuti akasiyana nazvo let's move on start a new life but kutaura chokwadi I was living in pain since day muna September till November adzokera again kumba kwavo nenyaya idzi adari foni ndamusiyira chenda kubasa but aitaura kuti foni haisi yangu ndeye mwana usira mwana usiusiramisa sei kana uchidasiya kuenda kubasa urokonzwa saka nyaya dzese dzimba dzazotaura through paitika zvese izvo 4 years dzese ndakagara naye 4 solid years haanambobvira enda kumba kwavo hatinambobvira taenda kwatete zvakatanga last year na April. Pane November kuna pane zvawambo kana uzongoona wambo kudai from November ndakatera at first ndege ndaenda kutete vacho kwazana patayo nyaya dzako zinomira dzakaita kuna uya akataura dzakaenda kumbata kuti wangoti ndakundirova vatu vata ndanibatira banga kumabudira akaita kumba ndamuzinga akati ndanetsana naye it's like akitengeni then ndakabva ndabuda vanamburisa vatarira muzvona and for sure chakaita kuti ndisvike pakudaro uyu munhu ndakasengera ndichikokosa for 4 years chigara naye kusvika paadzoka ndisisina kuti basi pandashanda pachikorokosera paweb ndisisina pandashati vabu ndakabva ndamizvo handiti saka mawandandanana mari post friend mari dzandandakuya nadzo nedzanzakuya post friend mashure kundaivanao zviri nani apawo zviendidei ndakabatawo mari sho ndopa zvakatangira uyu angatanga business rake nemari yake yakabva wanguona sa this November zvakadomira ni chivoitawo responsibility ari kuwanisa kupera mwedzi maybe isina kuwana mari dzakaita kusikana mabuse vomoti gamba pavo akasvika pakundipindura kuti hausi murume wakutaura kuti inini ndikubhadhara mabuse waperera kuona kwase but for 4 years 4 good years tikuchengeta yet kwadaro mamuni muri alright ndadzidinadzo vangu ndakakanganisa handisi kuramba zvishoma audis anga aripo ende kusangana kwatete nemunhu ndandagara ndifunga 3 months ndiri kwatete vangu uye asingauka asi haisiwo the main reason yokuti ndingayo ndinasi kuzoramba murumaoko munhu asibva ndikwadaro chimwe yakatikazisini uda kunyara zvakadii kunyara ndanyara handisi kuramba ina ndakuona murume ndaona iwewe
You understand? Saka hatidi kuti urore chipikire already but chipikire done. The pain is too much. Ndiri mambo kaende nyara kai. Zvabvuma zvaitadza. Ini handisi kutambira nyaya yako. Kufara kunogumira kune ma-repercussions. Kune ma-problems akunoisa pamberi apo. Ini ndazvizwa kutoka murume but handisi kutambira izvozvo. Inini reason yawapa enge ndaunonge wongotendere murume. It's not kuti anzanda kumutangire because takamboenda muna atete zvese zvemaudhisizva aiwa zvakaipa zviri kuwasikana zvakaipa zviripo inda kubvunza wangu nokuti why now iwe wazonyangadza pomwe usinganyangadzi kwadi kuyozera pamurume nokuti abhisa ingagara irimo. The main reason isi kuti ndingaendera kumba kwedu kuti ndabatwa muaudhisi reason yazo ndiende kumba kwedu inyika irizini kuti murume akasvika pakubata banga saka uchamuda murume ini murume handichada. Como waita naye wamutaura murume ndine murume waita naye kwete ndinombo zvazvo zvirikungoti ndandisati ngodebva ndatongoenda kumuvhawo ndibogongobota hakuna chishona chakadaro ubvo ndinzike kungu inzwa kwaitika chikafu chemurume chinonyengwa kuti chikombo batsiujenga ipapo waibuda mumba mune murume ongomudze oze chidhora hazina basa ozobvunza imire kuwena muchidhora chawe chitombo kuti bata mudhora rechiisa chimbomira mumadhora chimbopindura ini akupindure ngaapindure ati zvinongwamudzeri murume harare kuti ndine murume ipapo ndinganyeka ngausi ndisina ndakangona mbunzo kuti ndakasiyana nemurume kuti chokwadi inini pafungwa dzangu ndaifungwa kuti inini nababarana chiti sei hatichadzokerana chaonana hazvishandi. kuti apa zvemurume waizvitaura sei kuti murume wangu ndira kumuda vandinatobvaisa kuti kwena nohota that means picha yemurume yaida kukurambira pachire ndotongana nenge bate chikombo ofichi konva anotora risaka pasiri pakatombotataure chikomba chine mhosva kuna oza chikupa kuti mbaya kwasamire musho usarepekedzei imba iyi pane umwe munhu akunyepera mudzee pokati kuharareka okuendesa mvura yagararo zvimabhawo zvemvura zviri muna harare street munani zvagara zviriko zvezvo ini handitoita nekuruma kutambira madhakismana usina plus iwe wakaramba uyo achafungidzira kuti akachengeta mufuro mumakombo ndiye akuramba ndisingazivo pafungwa dzake asi zvandiri kumurambira chezvo the main reason andiri kumurambira ari peace. wakadi kuuya kudhara usatodana nemumwe nokuti ainotanga nhasika takaenda kuna natete achita ndatonaiwo musikana ini ndiri kukudzvanya nenyaya iri pachena ndiri kuona ini handiri kuti mukomana waiwa aina chimamba anokuita basa rako nini basa rako ndo randiri kuita kuti iwo before usatowa abuse ainakutanga nhasi angari mumarriage for the past 4 years but mvira paataka kuchitunduriranika abvazise kuti kune imwe nyika inogona kuraramika inenge paradhaisi isina murume wangu wakati kutanga waendayoga wakati kutanga first ichigemi ichechi uyu aitiusutitaniswa ozi nyaya ndeyero udochiri kunakidzana kunyeperana kuti imwe yacho wakamboona bhusi wanofunga kuti comfortable waunepfeka ndikanaka nokuti akachena waunongosika munzwa inokubaya but umwe munhu akapfeka kanyangara akaitsika munzwa wavo anopfuura nekuti ndio zvaukunoita mbeshere kasi maunda kurayira kudhara kana uchinzwa vanhu mupako muudze zvokumuramira point free
kundura zvibhagera kundura nebhodhoro kundizora here muva musoro ndinongedzera banga ndakosina mebhebhagera enda kafainidza pamwari pambari ndambone marezo dzavo pane mwana marambana zvenyu asi pane chii pane mwana kama uchi pamwe chete unogona kutera dzimwe nzira unoenda mukadzi wako unodziva kundani odziva mukadzi wako vazhinji unogona kundishura kuti mambo wako maonero angu iyi une makore mangani 24 ndikuti 24 kasika life wakabata wozokola utidzana nako 25 kalife ndokola utidzana nako izvo ndokola utidzana mafungiro angu ine kuti pane nemukanda wekuti mumwe achiita mwana maresa kana usisakwanisi unopa baba kana baba usakwanisi unopa iwe muite muonane mwana asisuwe ulohamena baba wazvingisa handauva munyika maonero angu post 24 kutasira pamberi ako ndikuona wapiwa zvizovane mwana isi uri mwana mudiki usiwani kuda murume ende zvikwadi uchibva pano somangwana mabheku amaimai handizozvizava kasitodzi yakanodidaona zvisho zvemene unobatsirana ungopanana mumwe mwedzi kana muchiona kusvika waona kuti iva wakundikana anoziva wakundikana wodzorera mwana wose mwana wanakuita asi nokunzwa ndinesi makaita kutoriko chete zvaizva kutara zvekuzanzi mwana amaenda vanodose amai futa nokubhirinwasha mwana uchikuona baba wako vakazvitayo kadaita saka izvosvika mukana mutemo wakati pamukana kuti mese muratidze kumese mine kudo saka zvikurubva uchioritounaro mako izvozvi mwana anokura nemabhonzi evanhu mazviita mandichitaurira ichi mandoonesa muvi yowani mandiratidza kamunhu kaupenyu